kulendi zvatanga muri yezimbabwe mwachingotoona ndau yakudai so chingobvunza kuti anonzi kulendi ndiani kuna unondiziva mushe tanga nekulaika this video kana uchingoona ndau yakudai so because inini wacho ndiri munhu wekuti pandinoweka nyaya yakunge mates handinyaya ninogona kutenderera kudai so because nyaya dzangu dzese ndedzevanhu vasingatye asi kana zoti unotya pfeka maearphones asi kana usitori namaearphones acho chimbomira because nyaya dzine ndedzevanhu vakasimba hana. Kana uchiziva kuti uri panapo unoda advocate Nelson Chamisa, show me the signal in the comment section. Ita kuti ahoyi ndasangana nenyaya panapa iri kundinetsa iri kundivhiringidza and I don't know kuti advocate Nelson Chamisa ari kuti chi because ndambotira kufona guys nasi. Let me be very honest for you, for the first time ndatira kufona namba za advocate Nelson Chamisa adzina kudairwa. Normally vanombodairawo ingoti nakulienda komana media muri sei koko muchididiri. You get the point. But nasi phone inodairwa. I don't know the reason because normally ndotowanzofona private number dzavo ndine private phone number dzavo. Sorry zvenyu ndozati kuna mwacha achikumbira mu comment section but asukwanso zokupai boss ndakanzi kana ona number dzangu azviroti wakungodzipa mwana wese. Right, ndegeza tingotaura pane nyaya iripo pa point iko zvinezvi but vachazouya I am sure ndatokumbirawo kuti you know ndikati please ndikukumbirawo special nigiri kuti kana mungo at least kana mukasa nigiri munduudza time dzamuri kutwita kana mukasa kwanisa kundipindura neka audio kana nchida kana mukasa kwanisa ku responda pa time nchida kana mchinge mapindura ka audio ndudze nguva. Because yari panapa muri Zimbabwe kamereka leso pakunzi Nelson Chamisa abandons politics for Harvard University. Anzi baba vakuda kudzokera kuchikora. Chikoro ichi 3 to 4 years somewhere there if I'm not mistaken. Andisuzva kuti chinje vatoda kuwedzera kuno acquire kuchikoro ichocho muna nemhuri muna nevana vake vakatonyora ma form 6 vakutoda kutoenda ku university. Inyaya dzekuti tichazotaura nezvadzo but ndingotaurawo kuti zvakakosha kuti mungoziva kuti level 0 nechinchi zvese zvaari munhu wacho. Baba Ashley Baba Ashi Baba Ashi Nelson Chamisa anonzi Baba Ashley. So Baba Ashley panapa nyaya iripo iri kubuda parikunzi in a shocking turn of events former Citizen Coalition for Change CCC leader Nelson Chamisa has seemingly abandoned frontline politics to pursue academic ambitions abroad. On September 24, 2025, Chamisa departed for Harvard University in the United States via South Africa to begin a 3-year PhD program at the JF Kennedy School of Government. Chamisa's decision will focus on the militarization of electoral politics using Zimbabwe, Venezuela, and Egypt as case studies. The program will see him spend 2 years in classrooms, followed by up to 2 years of research. This move has left CCC years of research. This move is CCC supporters and the wider opposition movement in disarray, with many questioning the timing of his decision. Vachamisa ndo zviri kuitika anzi vari kumbobuda munyika vari kunoita zvechi zveCCC pachachemwa pacharwadziwa. You know sometimes ndakambofunga ndikati but ndakanga mchibuda imbonisiye ndichirana kana party ndikazoti vanhu vanozonditi ndotaurisa because ndine one monya rakagona kusumudza zanu pia munenzeve kudai so ndichirwera pasi hakuna kana mumwe munhu wemedia akazvigona but I'm the only one ndakazvikwanisa hakusi kuti ndikuzvifonera but zviri zvekuti zvinenge zviripo. So muri Zimbabwe zvichaitika I'm going to call advocate Nelson Chamisa once again. And this time around I'm not going to call him in a private, not because ndikuzviziva kuti ndikafona pa private vanongozadaira saka tikangofona pese tichitry kurekoda painongodairwa ndokupa conversation sezvairi. Saka zvakakosha garai malike video rineri because anytime is tea time amuziye was for you kuti mukwanise kuzoona next video ndonge walike rineri tichinzwa kuti vari kumboti chii baba Ashley varonga zvipi chichi chaitika what is going to happen next panyaya dzavo idzodzidzi. Saka ndosaka ndapfura nepanapa kuti nditese ndingokuzivisai because inini ndiri munhu wekuti handiwanze nharo kana hasha. But without wasting much of a time muri Zimbabwe ndingogara ndangozivisa vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit. Ndauya nekambani 1 chiwororo inonzi Education Research yamukoma owe ndo yega
kana mune mamwe makambani amunozimboita handizokwanise kuya ndichizoanswer for that, but for now kana uchida kuregistra company uvavhurwa FNB business account, batai Mukoma Owen weEducation Research ndiyo CEO vacho ivava. Zvatonaka kuona CEO ari muzimba kuri kuti ari kuitira madream mastraight, kuri kuti anonzwisa nhamo dzenyu sezvadziri. So please contact Mukoma Owen on the numbers that are showing on the screen. Kuti Mukoma Owen ndibatsireiwo, ndikuda kuziva kuti chii chiri kutora nzvimbo. Mukoma Owen ndiregistirewo company. Mukoma Owen ndiitirewo FNB business account, handina work permit. Vanozvisa nhamo dzenyu. But so manje sanganai naMukoma Mhungu. Ndinoda kuti Mukoma Mhungu vambopedza basa. Mukoma Mhungu, over to you wherever you are right now. Take the stage. Zvinotendwa chaizvo. Chavangu munamato wangu kandiri seni. Titongoti dei wanga watokasira kukava bhora, wakasira kutofa nekuti wakauraya upenyu hwavanhu vazhinji, future yevazhinji wakatiuraya. Saka iwe Chavangu, mutongo wawatarisana nawo kurwiswa poison wakakosha, ende ndo chaiwo taizviziva kuti shiri ikaririsa inorobwa nerekeni yakamhara pamusoro pamatomatisi ichidya matomatisi, muridzi wegadheni achichema kuti shiri dziri kupedza matomatisi angu. Iwe Chavangu, iye zvinezveurwa hwauma. Chavangu, rega tikuudze usati wafa, hama dzako nedzimwe shamwari dzako dzichakuudza. MuZimbabwe minamato yavanhu pavari zvino izvezvi vari kutonyengetera kuti Chavangu kurwara kwaanoita kudai atenda. Iwe Chavangu namaikupe maikarinyore watu vaiva munofanira kufa vanhemi nadhagi. Ndinoshuvira kuti dei mamafanira kukavira bhora matungamira natendai biti, nekuti vanhu muri vanyengeri makashata zvisingamboiti. Muri vana Judhasi, ndimo vanhu vakakonzera nyonga. Munhu wose wakakonzera nyonga muTriple anofanira kuinda atungamire, nekuti isati tiri kumutonga pano, asi akasvika kudenga uko uchaona kutambudzika kuri kuita ruzhinji rwainochema shanduku. Imi nokuda mari makatengesa struggle yevazhinji. Tiri kurwira kuti no hurumende ingaibvei. Chavangu unopuwa mari, unorekurala maMP, maseneta, makansela. Ino mari yacho yawakarya zvayakatopera nayo Chavangu. Ezvando wadhonitirwa neZANU-PF naNatagurei nana Mnangagwa kuti uinde kundorapwa kuIndia. Chavangu, rega ndikuudze, upenyu hwawatarisana nahwo huri tafu. ZANU-PF inokushandisa yokuvimbisa kukugadzika pachigaro chinobwinya. Chigaro chinobwinya icho chawaivimbiswa ndo chawadyisirwa poison, ende vaitoziva kuti vachakuhwina because uri mutengesi. Kana ukagona kutengesa kuTriple zvinoreva kuti chino muZANU-PF mangwana mukanetsana vanotoziva kuti munhu mutengesi. Tatinavo vanhu vataivimba navo katichiti ava ndo vana vana Komichi, tatinavo vana Dhagi, tatinavo maikupe vakadzoka vachinyepera kugara mufloor, vachinyepera kunzwisisa. Iye zvino izvizvi vavotaridza kuti chiremwa. Vana Maikarinyore vaya takatozviona kuti musoro igonzo, maoko mapapiri echiremwa. Saka iwe Chavangu, kutaurira kudai hapana munhu anofarira kukuona, chero kiti, chero mbwa inotoseka musi waunofa Chavangu. Zvokuti kana Chavangu ukafa ndikanzwa kuti wafa ndikauya kurufu rwako Chavangu, iwe chero kukuviga wakamira togona kukuviga wakamira bvezi wakaora nemweya usvina. Mudhenda, rega ndikuudze, uchafa mudhenda. Chigaro chiya chawaivhaira nacho chemuparamendi chiya uchidzvanyirira vamwe vanhu vachichema vachisafara, newe unofa mudhenda. Uchasiya vana vako. Chigumba, uchafa uchasiya vana. You must know kuti next kutambura kwevana vako. Hatimbokunyepera zvako. Tinganetswa naMnangagwa utano hwakuita on and off.
Zvakutenda kumagumo zvatodhakwa izvi. Totongoziva kuti atova mavende asingadyiga. Unoona kuti hakuna utsinye. ZANU-PF neutsinye. Vachinatsoziva kuti hausisina mazino mumuromo, vanongobika gakava vokupa zinyama riya risingaibvi riya. Iwe usina mazino unoriruma nei? Ndo zvakanakira ZANU-PF. Nemi vanhu vekuvachivi musvunure. Ng'ombe hamusina dzakafa nezhara simongoramba pamberi ZANU-PF muchipuwa mapfunde neriya zisadza rinonama riya ichi sadza rinama riya rewiti. Makambona munhu obika sadza rewiti rokuti ukarisika rinombodzoka roti zii rozokwata papaya. Imi svunurai imi. Witi yaikuonesai zhira yekuti svunurai. Witi inokanya chingwa ibikisi sadza. Vakaora vanhu veZANU-PF. Nhasi wachiona. Ende Mwari tinotaudza kuti baba torai munhu. Munamato wangu unofanira kutofa iwe. Kati dzungu rakatitambudza munhu iwe. Vachamisa rambai makadero baba. Tinemi handei. Takatomirira. Tinemi.